saka ngarora mukadzaita sekakura anongorora kamunaka angori right munaka ndonaka so ane moyo wakanaka zvese zvakadaro mbana uyu iwe mbana aichili manyika nerudo runohava ona mfana uyu mutaipe kuti anotora yellow ball kubva kamuti wani mukanada kubva kuti wani mukosi kubva kamuti wani muvenda kana wani mupeli akuzi mfana wangu anosembulane uyu apana inini hanjavoni musi ngezvamune bhohwerezo ipapapa mwana anenge akutorarama life yenyu nekuti mune ruchivo haiwa inangwana uchomboti oza chinja chachipuwe hama remember that oza sei chinja chisingapuwe hama ndakazozviona chinja chinouraya ndosa chisingapuwe hama mbane mfana anogona kubhoro ati muvenda musutu mubva mupende mubva zvakadaro akaberirwa mucape town akabwera abva ane makaladi kaimboti but mcosa no mbana ndozvamune bhohwerezo ufuma tikangadini anogona ngorora kana ukugokwe kana kuchimani kana kudzaka kuti aiwa mfana uyu ukamutarisa sonyatsono ane energy zvoti mfana anogona kutora bhebhi rakasvika kwete kogokwa pamwe achatora kucape town kana kudhebhe mwana anenge amutoraramira kalife yenyu aiwa saka tikuti mune ruchivo alright mufundisi akati mwana ngaazviramire life yake asacharora arore munhu